Hello guys, hello guys, hi guys. Mamuka masquera say guys, Mamuka say, Muri say guys. Hello guys. Shiri say guys, Muri say guys. How are you guys? Masquera seiko. Yes, Trudy, what is say Trudy, parse pa Josie, say Trudy. Sarah Katurima, thank you. Ntombi zodwa mhlanga, ngiyabonga. Cynthia Musekiwa, guys. Tracy Samson, how are you? Gillian, Hans is serious boy. Serious, sha. Tendai wafawanaka, thank you. Memory Simango, how are you? Netsa Ineti, Shirikudidi, Sophia Makunike, thank you. Eni Batani, thank you. Natural hair, it's you really. Unozama natural hair, Stangiwe Nyavuwe, Olivia Nerera, Pamela Shereni, more blessing chipo. Inonetsa, that's more how that add life in your supposition. Say Mamaro, Inonetsa maintain natural hair. Saka unoto garawaka itra plan. Inotoneza. Any event deco, thank you. Evelyn Nika, how are you? Mike Kubakunache, Titi, how are you? Gracie Machinga, Jiri say if I'll go quick. Maurice Askana, Rosemary Chigora, thank you. Queen Mtomben, thank you. Ndiri Boja, I'm going to say, Bianga Beach said, my children, my wana. Inoneza. Natural yakanaka chaizvo but inonetsa kumaintaina unoziva pane time yekuti inoshiringa daiso unotogara wakarukwa natural hair haisi kuti ungatoti ndoita mwedzi wese ndichiroka natural hair kunyepa mwedzi wese uchiroka inobhowa unotogara wakatoruka kana kutoita zvimwe zvinhu inoti inobhowa hanzina actually it's a two piece Cynthia harisi dress two piece itori two piece saka ndikutengesa I'm selling these in case you are interested. I'm selling it's a two piece, it's a skirt and a top. So inini kachinda uchechi ndindo zodonza waona kuti zviluke uchise muna kunda uchechi waona hauzodi kuburisa dumbichi use Jackie products for your hair. Inini ndinokushandisa one product for my hair chete ndinokushandisa chete andishandisa chimwe chinhu chebe ndo yanongoshandisa nditomboshandisa chimwe chinhu mbudzi rangu rinongokura saizvozvo handiwana riri soft zvaro unoona soft zvaro but kuti mwedzi natural hair hatinganyepera guys ini kunyepa yasiyana ne relaxed hair kuti unongokama kudai utosunga uto natural hair inoda kukamiwa chekuchekwena sometimes kumusoro kutuma notsu natural inonetsa Mairuru muri say Norin, thank you. Oh, thank you Senchomba. Shuri say Tambu, thank you. How are you? No Dutch satse. All right, Anzi. Tonight is sketchy. Kuti iri flayed. Tonight. Ongoda tuone. What is tonight? Oh, thank you. I see sketch. I see flayed. Let me show you. It's not a flayed sketch. It's a long sketch yakanaka decent. You can wear it kwa unoda inopinda pa unoda kupinda inokwana kana uchida kwenda kuchechi inokwana kana uchida kuroka just a simple look uchipinda like uchenda kana kutuma events inopinda kana uchida kungotenderera even mtown kuchipisa pakafika na maslopes yako makombo inopinda kana uchida kwenda kurufu cheko inokwana inopinda pese. This outfits unotoiroka everywhere inokwana it's and this negative flayed here zvokudaro andona but it's just a nice sketch. Ntuona saka ndingotengesa zvakadai so anoda you get in touch with me anditika mawaiona ka Prudence. Yes, size ndinawo size from small, medium, large, extra large ndinawo size
Mafana zviri sei ndinawo. Oh, thank you. Now ndinda songodzisa kuti kuchechi ka ufambewo hauzoburisi dungu padzoshinda kuchechi handichimaona. But otherwise hesitless imesi zviri sei asi otherwise icho chitop. Itop. Ikatopu kuti unoto like vanhu vanoda kupfeka like iko zvinoti kuno Africa tiri musama mucheka wacho bolato zvekuti vari kupinda unozoona video zvakare maide unozoona video zvakare alright Grace vari kunana kudiaspora womotaimira kana sama yakupinda you rock the look handitika where do you sell this clothes, do you have a shop ndinotengesa ndoga ini faith ini nice utuma ndinotengesa mazano kuchetwa shop here mazano shop iri pa internet zvenai asikana shop iri pa internet kuchaitwa shopu mazano zvokuita shop yes polite mpedzi thank you zvokuita shopu ndiye anoenda kushopu unongomaketa oga wongotengesa oga pa internet apa shopu unobhadhara rent mai mwana vanhu vakauya vakatenga vakasatenga muridzo werent angachida rent yake pa online apa andibhadhara rent nechingotengesa mukatenga ungasatenga zvisadza zvirimo hanomona ndongori ne two colors chete I've got this green ndine orange yakanaka naka ne green chete green neg anzi imari 550 both 550 top neskate 550 anzi top neskate 550 top neskate amona ndine color orange ndine color green iwe ne orange animona ne orange yacho yakanaka futhi ne black right maskara seiko wasikana mamuka seiko veduwe gaiti morisane veduwe nchiti aiwa muri sei guys muri sei ndiri nani chaizvo ndakakomborigwa ndaropafadza ini guys ndakuzai kuti gore rino handisi kukusiyai guys hanzi mari kumayusa handizozivi musa iwe unozokonveta ona kuti imari kumayusa hanzi kunakira thank you Catherine unoona kana uina mwari unoglowa so yes David Mwanza you can buy for your wife yes you surprise your wife as well Sisi ndiri pa life. Right. Saka ini ndauya nhasi ndati ndiuye kune vanoda guys ndogara ndichikudzai kuti torai zvakanaka zvakaipa mosiya handiti ndakakudzai hanzi green standing green iri kudzoka green yadzoka green ne orange macolors aya aimbonzi color blocking pa green ne orange zvadzoka gore rino this step panguva ino ikuri kumhanya green iyoyi ne orange iri kudzoka muchaiona futi muvhika rutera muchaiona orange yaflooda market zvakare green ne orange zvadzoka anomaona zvadzoka green ne orange saiko zvino if you want to trend kauda kumhanya nezviri kutrenda guys handika mhanya ne orange ne green iko zvino yatopinda already but orange I'm telling you in some few weeks to come muchaiona orange yacho yakutotrenda anomaona muchaona futi yakutotrenda hanimazviona right saka guys ndauya ndatimbotaura handiti katimbo yeuchidzana timbotaura tine madhayari zedu kune vamwe munoziva kuti guys pakusika kwedu takasiyana kune vamwe kuti vamwe vanhu vekuti unofanwa kuramba uchirangaridza chimwe chinhu handiti uchivarimenda tivakurumidze kuti vakurumidze kuhesistesi zviri sederick muri sesenjadzi unofanwa kuti varambe zvirambe zvichipinda handimaona anzi I am removable lechisite zvandokwadambura izvi ndobvisa izvi ndiani kwaisa comment uyu Prudence all right Hesi George hanzi nhasi ndabata type nhasi George kai unogona kusafarira topic yacho dzenyuka topic dzamunofarira ndodziziva dzinouya pakati dzinouya masundays dzinofarirwa vanhu vakawanda zvekudaro dzine vashoma vanenge vachizidi vanonyanya kuzodzifarirawo vashoma handimaona asi zvisinei unotora chakanaka nditi chinenge chisina kunaka chakaipodi wosiya handiona chinokuitira wosiya guys ndakambokudzai last week ndikati gore rino iri igore rerestoration handiti gore rerestoration I told you guys ndikati gore rino iri gore rapera negore rapera museri handitika a lot of people yesterday hanzvadzi warova zviri sei kwari sei kwamurora wangu gore rapera a lot of people negore rapera museri vanhu takachema guys vanhu vakawanda vakachema vamwe vakabirwa utano chaiwo utano hwakaparara nenyaya dzecovid ndopakatanga covid kune vamwe vanhu vakabirwa mari chaiko kuna vamwe vanhu mabasa akapera vakabirwa mabasa vanhu vakawanda kubva pana 2019 kusvika patira a lot of things have happened guys mabasa akabiwa akatorwa makambani akaita shutdown handimazvoni right now the devil is busy trying to steal handika people's happiness and joy and peace by taking their permits away and by driving local people kuti vaite hondo and drive foreigners
handika should I say specifically Zimbabweans out of this country, and we know kuti most Zimbabweans are in this country kuti vatsvagewo uchi nemukaka kuti vakwanise kuraramisa mhuri dzavo. So you can actually see guys whatever that I was telling you last time kuti zviri kutoitika tiri pahondo animaona titori pahondo antimaona saka gore rinoirika iri guys by fire by force tiri kuti ngatiitei kuti we must restore everything that has been stolen from us. Zvinhu zvedu ngazvirestoliwe back. Mukarangara kune vamwe vairarama malife dzavo dzakanaka guys before lockdown yatanga, and vanga vane to life twawo turi right, to life two tokabatana, but right now same people vakasvamba kutengesa maproperties, vakatengesa dzimotikari kuti vana vaende chikoro. Imagine guys, muri remember kuti level 5 payakauya guys yangonzi bo vanhu vasingafungiri vangonzi level 5 makambani ngavharwe with immediate effect, no more wana kuenda kuchikoro. Level 5 zvatomira kuipa guys. Gaya apa unongosina mari mumba, unongosina mari mu account, zvikanzi tiri kupa vanhu madhezi ekuti vamanyanotenga chikafu vasitoke chikafu mumba, takanokiwa mazekiu vakanga vane zvimari zvokutenga chikafu tichisa mumapantry. Handimaona titi hatizivi kuti tinovhurirwa riini. Kune vamwe vakanga vasitorinakana sei. Mukuremember 2019 guys taitengerana magetsi pano, we used to take magetsi tichitumirana pano, munhu achitumira box achiti honai vedu we. Vazhinji vanga vari vana madhumbe vanoshanda mudzimba, handiti zvikanzi kana ukabuda haudzoki, utozati haudzoki, inoti panyoza kanodzoka necovid. Saka vaibva vatogarira mukati, vana vari kumba vane nzara, mai vavharirwa mustay in. Handi kana wanga uri kunze pakanzi lockdown une basa rako, munhu ungovati usachauya unondigira covid kana ikoko. Apa munhu hauna mari mwedzi usati wapera, handika pamwe washanda zve 500 rand kana zve 1000 wapiwa. Takachovha tirimo mu level 5 ya guys, mozviziva. Animaona takachovha tirimo mu level 5, vanhu vakawanda vakarasikirwa nezvakawanda. Takarasikirwa nevanhu vataida vanga vari mudhuze nesu nekuda kwecovid. Taingoona ma rest in peace 2019 ndakaona akawanda. Kana muchida kunyatsonzwisa zvandiri kutaura guys, kana kuti munyatsonzwisa bvunzai mukoma mo boys vakudzei 2019 vakamanya vamanyazve nemota vachitakura zvitunha, vakamanya pano padiaries. Ndaingodaiso phone call simeli tafirwawo ndototi mukoma mo boys kwaita body yakati number idzi ndaivafonera even na 2 am. Kune vanhu amuzi imi vazhinji munenge musingazivi, bvunzai inini kana kuti bvunzai mo boys wandaipa basa. Ini mukoma moboys ndindaiva pamabasa aya, because mabasa vanhu vaidusara zvepano padiaries, vanhu vaifona kwandiri padiaries pana indobata mukoma moboys makarara muna driver here, tumirai munhu anzi Cape Town, munhu otora driver otopata chifamba usiku sekuenda kutora board Cape Town kuyantika vachidzoka nenda tofona futi kuti kwai kumpumalanga kuno umwe muZimbabwe fundafa manyai vomanya futi fonai namba idzi vachidzoka muJoburg menyu kwai ku Alberton kwaita vakaita busy mukoma moboys vakaita busy zvokuti ndakanyatsa kuona kuti ya vashanda vanga vasingasagoni vakutora kuti muviri wedu waneta nekushanda, vakamhanya vamhanyisa vanhu vaishayika necovid because tatiri confused nenyaya yevaccine tobaiwa here torega kubaiwa here, taingunzwa zvakawanda people were confused handikana, ende vaccine yakasati yanyatsa kuuya zvekudaro handimaona. Saka vanhu vakawanda vakarasikirwa neupenyu hwavo. Asi zvinei guys ndoda kumboti nhasika timbotaurana nekuonesana, how can we restore back our peace, how can we restore back our jobs, how can we restore back our wealthy, how can we restore back everything that has been stolen. We know kuti vanhu vakashaika avo hatichakwanisa kuti tiva restore back, but there are some other things that you can restore back. Handika iwowo semunhu, how can we do have those things restored back to our lives guys? A lot of things. Vamwe vakaruza vana kunyaope guys, vana kutorambira munyaope kutotituna nhasi vana vari mustreet handimaona kuruza vana nekuda kwemadrugs. How can we restore our sanity back? How can we restore our children back? The devil, it's high time guys, enough is enough. The devil has been stealing and taking from us guys, and we don't know what to do. Some even insulted God, kutuka mwari chekuti mwari amuko, you are not there God, how come all these things are happening to me, how come all these misfortunes are happening to me? Saka mwari mamuko nekuda kuti munhu anenge ava confused hachazivi wakuchibvunza but ndichienda through all this, mwari muriko here, mwari zviri kufamba sei handimaona. Vanhu vakasvika pakuruza hope nekunamata, vanhu vakarusvika pakukanda vapfumo pasi kuti hazvichazivi hazvichashandi. Asi gaini kudzei guys, mufunge mwari vanenge vachiona, mwari variko. I don't know, some other certain things guys are allowed to happen to us for some reasons. Panguva yazvinenge zvichiitika guys, we do not understand the reason why zviri kuitika kwauriwo kana kwandiri mudikani, unenge usingazivi kuti nemhaka yei chinhu chiri kuitika kwandiri, but as the time goes on patinozoita revelations ya zvakubudikira zvakuonekera uzoti ndosaka chakati chakaitika gore riya paida kuzadzikiswa chakati handiwana. Kana zvichiitika panguva iyo tinenge tisingazivi kuti zviri kufamba sei handimaona, tinenge titori confused.
zvakafanira kuti ukafirwa right now nemwana wako kana nemunhu unoda unototi mwari ambukoma ambotenderere chikuti rufu rweko hani mazvona, but maybe years later ndopaunozogona kuti saka mwari makanga makatora mwana wangu because paida kuitika zvakadai, so unotaka kujoinidza hani mazvona, unotaka kujoinidza ipapo. Saka guys nditaura kuti nhasika toda kuti simudzirane, handiti inguva yekuti tidzokere handiti panzvimbo yedu, inguva yekuti take back what has been stolen from us by the devil. Wakafirwa nemurume mucovid, wakafirwa nemukadzi mucovid. Take back your happiness. It's not easy kuruza mudikani wako, it's not easy kuruza munhu wanga uchigara naye everyday, munhu waita majokes naye everyday, munhu waiseka naye, munhu waiziva kuti aenda unotsvagira mari yechingwa, iko zvino wamira uri wega kudai, wasara uri one, hauzivi kuti chingwa unochiwanepi, uchisina kutaura naye, you are lonely because mudikani wako akauya akabvutwa, handika akauya akatorwa hani machiona. Saka chimira panzvimbo uti I am restoring back my sanity, hanti I am restoring back everything chakatogwa naSatan. Guys, munoziva mukaverenga kune vasini vakamboverenga nyaya yekufa kwakaita Lazarus paya, pakafa Lazarus paya, pakanzi afa Lazarus akati afa guys, handiti aine madzisisters akiva namarita vaya akati afa. Ava vana marita ava vakati vaudzwa vaiziva nezvaJesu, but panguva yakafa Lazarus iyoyo vanga vasingazivi Jesu ari papi, vakazoti vanzwa kuti Jesu ari kufamba pakati, handika vakamhanya vakanoti shamwari yenyu yamaida iya inonzi Lazarus yashaika nhasi. Hani murikuona munoziva zvakaitika, mirai ndikuonesei zvakaitika. Jesu akati auya akati akafa makamuviga papi, zvikanzi takamuviga ndei, vachitora Jesu vachienda naye pakanga pakavigwa Lazarus, vakasvika zvikanzi ave ne 4 days munhu tatomuviga ari muguva umu. Handi maona munoziva kuti Jesu akati akamira ipapo, kana vanenge vasina kumboziva kana vasina kumboverenga, handika this chapter munogona kuiverenga kuna John chapter 11, handi John chapter 11 kubva pavhesi I think verse 35 handi maona kana pane munhu 1 akaburisirwa musodzi naJesu achinzi afa ndiLazaro. Hanzi Jesu achinosvika achipedzwa pakanga pakavigwa Lazaro akaburisa musodzi. Saka ndinoda kuudza nechekuti guys, do you know kuti pese paunoita manhingikiri maproblems ako, pese paunochema, do you know kuti Jesu vanochema newe? Pese paunopinda padambudziko uchigunun'una uchichema uchiti Mwari ona misodzi yangu, do you know kuti God is crying with you, for he said into his word I will never leave and forsake you. Saka usafunga kuti ndasara ndiri ndoga inini, death is the only way out. Handisina chekuita paunoshungurudzika, handika denga riri kushungurudzika newe, paunochema handisika Jesu vari kuchema newe. Handi kana vakagona kuchema kuna Lazaro akafa akavigwa, newe uchafa ugovigwa. Ziva kuti mudikani chisi chauri kutanga chakusangana nacho right now, pamwe izvozvi muba muri kunetsa, uri kurohwa nemurume everyday, paunochema paya hausi kuchema uri wega, handika uri kuchema una Jesu, but iwewe semudikani handika uri kumhanyira kunoripota kupi nyaya yako yekuti kurohwa nemurume everyday. Where are you reporting your case to? Pari kuenda kubasa uchinzanze basa rapera chinopuwa notice yekuseva tsamba yekuseva notice, handiti uri kunoripota kupi nyaya yako. Naivo mwari vanenge vachitoshungurudzika paunenge mwana achichema dheni uchiti Mwari onai mwana vana vangu vazodai naivo vari kushungurudzika newe. But the important question is uri kuenda kunosubmita kesi yako kupi? Where are you submitting your case to? Nokuti kana ukasubmita kesi yako pauri, ukatora kesi yako ukaita mutoro wako iwe, ukagara nemutoro wako wakaitakura, Mwari vanongoshungurudzika vari kudenga, but vakamirira waka first movement yako, vakamirira iwe take your case and submit it to the right person. Handika guys, regai ndikudzei pano panyika tine maconnections atinawo, handiti kune vanhu vane maconnections wokuti right now chero akasungwa haiti kana 5 days ari mujere anobuda, hazvina basa kuti mhosva ipi. Hanimaona kune maconnection epano pasi guys, kune maconnection ekuti chero akada chaada guys anoconnectwa same time anongonzi inda pakati handika, but connection yemunhu guys ine negotiation, connection yemunhu guys unobhadhara. Hanimaona connection yevanhu guys ine painogumira, handimaona iconnection yemunhu iyi. Pacha connection yaMwari yekuti connection yaMwari hauna chaunobhadhara, una kana sent raunobhadhara. Connection yaMwari haina limit, connection yaMwari haina negotiation. Hanimaona unongoendesa ikoko and everything will be solved. Saka where are you taking your connections to? Ndosaka vazhinji vedu chita kunge tiri kungochema takamira panzvimbo tichita as if nothing hapana chiri kupindurwa. Handisi kuona mhinduro padambudziko rangu, baba havawani kundirova everyday, mai havawani kundishungurudza everyday, asi dambudziko handisi kuona dambudziko because uri kungochema. Wapedza kuchema uri kubudepo pauenda kunoudza shamwari, handiona uri kubudepo pauenda kunoudza mbuya vako, handika mbuya vako vane pavanogumira. Remember you are dealing with a person, handiti a person munhu anogona kuve stubborn, handiti asi kune kunotorwa case, handika ukaendesa kesi yako ikoko, make sure kuti kesi yako inotongwa zviri fair. Handiti kune a fair judgment akamira kutonga macases ese zviri fair, asingatongeri
chitororo, asingatongeri zvefavor and asingabraibiwi, asingashandi nemari, anotonga zviri fair. Saka matambudziko ese atinawo zviri kukunetsa zvisi zvaunazvo nhasi chiri kukushungurudza panguva ino. Where are you taking that problem to? Dambudziko rako uri kuriendesa kunani? Uri kuriendesa kupi? Are you taking this problem to your friends? Kutemba nemashamwari kuti mashamwari achandipa inonzi solution kuti ndoita sei padambudziko iri. Kana takupa solution, kana tokutora dambudziko rako manyana rako kuna sisimeli. Sisimeli first resort yako ndimwari. Tora dambudziko usati wauya naro kuna sisimeli, dambudziko rako iwe muridzi, tanga wadhila naro semadhiriro anofanirwa kuita. Hanti kune jaji hantika akagara pachigaro akamirira kuti uende nedambudziko rako unosabvumita ikoko ndokwekutanga. Kuno kungakwikwa kungoti unozongouyawo wakamirira mhinduro, wakamirira kuona answer. Guys, what I'm trying to say is, let's take whatever chikutishungurudza kuna judge. If you want your peace to be restored, if you want your sanity to be restored, if you want basa kuti restore, wanzwane kuna matira basa harisi kubuda. Antika wanzwane kutaura twende nikutsvaga basa uchitendera ma-agents wajirwa mari veruwe basa harisi kubuda, because the channel that you are using is wrong. Kwa kuendesa kuma-agent, let it be the second option. First option, before you go to the agent, kneel down, go into your closet, antika take this job issue, submit it kwa parent, antika woi benga ikoko, then uzosimuka wotora ma-CV ako wakuenda nawo kuna agent okubatsira kutsvaga basa. Handiti kuna agent uko anenge akungolidwa kunzi pakati zvinenge zvaane favor mukati, zvinenge zvaane favor mazviri. Handi mazviona right? Ndikutaura nenyaya yaZakaius. Zakaius uyu Jesu vasvika vakatizwa kuti Zakaius akararapa. Munoziva mubvunzo chakataurwa naJesu chekutanga vakataura kuti kuna Martha, handitika mati ane akavigwa apa, bvisai dombo riri kumusoro kwaakavigwa, mubvise, handika muvhure paakavigwa. Martha instead yekuti asunguruse dombo akapindura muromo wokuti kana changamire munhu ave ne 4 days zvokuti kuvhura apa chaiti mava kunhuhwa mukati umu. Obviously munhu akatora regai ndikudzive vadikani, kesi yako hainei nekuti ine nguva yakareba zvakadini. Kesi yako kana waipa kune muridzi chaiye, kune munhu anoziva, kune mutongi chaiye, kune muridzi wedambudziko raunaro, haina basa kuti kisa kwene 10 zichikunetsa, hazvina basa kuti nenguva yakadi uchida kuenda kukoti, hazvina basa kuti nenguva yakadi une zirume rako richikurova iroro, hazvina basa kuti nezigadzi rako riri kushungurudza mumba imomo. Kesi kana yauya, problem yatina ndeyekuti Mwari vanotaura kuti kungurusa dombo rakamira padambudziko rako, iwe uri kuda kurizina, uri kuudzwa instruction yekuita kunzi bvisa dombo iro uise kusaidi uko uvhure apa. Iwe kutaura kuti aiwa Mwari hazviiti, ndakabvaisa CV last week saka hazvigoni kuti. You are busy reasoning. Uri kuda kurizina. You are being told nemuchinda werugare nemuridzi woupenyu, hanzi ndakambotaura vanhu vangu vanodamwa nezita rangu vakazvininipisa, vakadana kwandiri vakachema, ndichavaitira nyasha. Ipapo take off the stone, roll the stone out. Aiwa Mwari hazviiti kuti ndivhure dombo because munhu akatora, hazviiti ndivhure dombo Mwari because ndine 10 years ndiri dambudziko rangu, hazvigoni Mwari kuti ndivhure pamuri kuti ndivhure apa because baba ava ndo zvavari, mugariro wavanotongori abuser. Mwari mukadzi hazvitoiti kuti ndibvise dombo ramukutaurei. You want to reason. What's the reasoning capacity? Remember, you are not talking to male up. Wokuti tinorizina. Hausi kutaura nemunhu wenyama kuti tinorizina. Uri kutaura nemuridzi we-situation. Konfa ngokuchinisa situation kwekutanga. Ndiyari kuzati tanga wabvisa. Do you know guys, I told you, vakavanda when you are missing your blessings. Muri kumisa your blessings. You are missing your opportunities. You are missing what you are supposed to be having because you have been told long time to go kuti bvisa dombo iri. Imi muri busy reasoning. Imi muri busy kuomerera padombo. Muri busy kuramba nedombo. Uri kuudzwa kuti vakaudzwa kuti ranzi bvisa dombo iri kati mapenyako. So guys, let me tell you, there are some certain things that you need to remove in your life for your life to move flawlessly. Kune zvimwe zvinofanirwa kubvisa kati mupenyu wedu. Kune zvimwe zvikwekwe zviri kati mupenyu zvakanamatira patiri zvatinofanirwa kudzura, zvatokwanisa kufanirwa kubvisa guys, kuti tione ropafadzo raMwari, kuti Mwari vazarure maropafadzo avo, tione blessing yaMwari. Tine zvimwe zvatofanirwa kuti bvisa kati mupenyu wedu zvatisiri kuda kubvisa. Takamira panzvimbo 1, maproblems enitoita kunge asingapindurwi minamato nenyaya yekuti takaomerera, takabatirira. Pane zvimwe zvatakaudzwa kudzara kuti bvisai zvinhu izvi, tanga waita get rid of this thing but we don't want, takabatirira. Saka mablessings anouya kudarika wakabatira ipapo. Vamwe vazhinji vedu chaivo takabatira pamakuwa guys, takabatira pamakuwa. Guwa chete riri kutesa kuti uwane mablessings ako. Guwa zvatinenge chitanzi indaiwa kufara entertainment riri kutesa kuti uwane blessing yako nokuti wakabatira paguwa, wakaudzwa kunzi get rid of this kudhara. You know it, you know yourself, wakaudzwa kudhara.
handika but yoti aiwa ina handingafugwire juice handingadi kufafaidza juice handingadi kufambisa zvinonakidza izvi blessing ro yarodarika nokuti wakabatirira panhu zvakanzi let go. Vamwe venyu mashamwari, you were told long time ago, rekedza shamwari she's not a good friend. She's not a iwe naroti aiwa munhu ndakabva naye kure. I trust this person. We put our trust in the wrong people. We are putting our trust on the wrong position. That's the problem that we are having as human beings. Siya shamwari dzaunadzo idzi uone zvandoda kukuitira iwe namata aiwa zviti handingasii shamwari idzi nokuti shamwari dzinonipa mazano handingavasii. Takabatirira blessing rinouya rodarika nokuti wakabatirira pashamwari ndopa wakabatirira. We are confiding in the wrong person, in the wrong people. We are confiding on the wrong position. And kwatiriva tichida kuno confide, we are living that. We are living there. Totora 10 yedu another direction yatinoda isusu sevanhu venyama ndokotomanya nako. Pamusoro pezvakapedzisira kwegame taakuti aiwa ini zvizvanga zvisikundiitira handisati ndofunga ndakaroyiwa ihama dzakatondiroya inini chandabata chisikuitika kuti ndizame kuita chino chachisikuitika kubata mari daiwo inongotsvedza kuti ndidai zvizvanga zvisikufamba vanhu vanenge vakaromba hapana kuromba vamwe vari kuziva kwari kuendesa maproblems avo. Remember guys, kunonzi each man for himself, God for us all. Kana tava mudzimba dzedu chave 1-1 mumwe nemumwe anoziva kwaanisa dambudziko rake. Tiri mashamwari takadaro tinogona kuswera tese masikati takagara pasi pemuti tichitaura nyaya tiseka asi pane nguva yekuti toti bye umwe achienda kumba kwake. Tave kudzimba dzedu umwe nemumwe anoziva zvaanenge achiita kumba kwake. Umwe anenge achienda kunopira hameno, umwe anenge achienda kunopinda mucloset yake oti Mwari ndauya ndakudzoka nedambudziko rangu Mwari akunogarisana. Iwe wakangobatira kuti aiwa shamwari dzangu dzakazodai, aiwa shamwari dzakazodai. Anti mashona takabatirira pasiri ipo, takabatirira pasiri ipo. Regedza zvimwe zvinhu zvaunazvo. Kana uchida kuona hukuru waMwari, kana uchida kuona kuti blessing ndeye munhu wese inopiwa munhu wese, hakuna munhu anonyima blessing iyi. Handika there are some certain things that we need to let go in our lives. Siya vaten city yauri kuita iyoyo. Mari kugara neboyfriend imo mosina kubviswa kana kobo. Siya, you know inside your heart kuti it's wrong, but wakabata kuti handingasi boyfriend yangu ndinoida, handingamboisi boyfriend yangu kozi kwandakabva nayo kure, handimona handingambomusi because anondigonera. Wakaudzwa kudhara kudzisiya, ndoda kupa marriage. I want to give you a marriage that will sustain you, a marriage that will forever be yours, a marriage that till death do us part. Unopiwa marriage sei wakanamirira nechikwekwe chaune cheboyfriend wakasangana nayo munomu mukati Vaten City. Unopiwa sei marriage yacho. Wakaudzwa kudhara kunzi siya chikomba chakugara cho makasangana muna unobvisirwa kana huku kana mbudzi kana chinzwara unobvisirwa. Siya munhu uyu ndikupe marriage. Murume wako ndinaye wandoda kuropafadza naye kuti zvinhu zvako zviende kugara wombasi vamwe vakadzi. Andi aiwa ina ndingambomusiyi uyu hazviiti kuti ndisiye. Unoropafadzwa sei? Unoropafadzwa sei? Mwari vanokupa murume wacho sei iwe uri pane chikomba ichi? Mwari vanotokubvisa pamunhu iye because anenge achitoziva kuti uyu munhu hapana kwamuri kuenda, ari kutambisira time, ari kungokupushira time, haana future. Kana kuti anotori nemwe munhu wari kutoda somewhere, handizvazviona. Kana kuti iwewe ungori munhu wokutambisa, ane paakati anotori nedzimwe pfungwa. Mwari vanotry by all means kuda kuonesa, kuda kubvisa ipa panzvimbo, iwe kuomerera kunge chikwekwe kudai, so kuomerera kudai kuti handibvi. Saka mere imba yacho newana sei mozopesera pakuti anzi yazvemarriage zvine lake zviya zvine zvevamwe. Kune vamwe vasina kupiwa marriage, hakuna zvinhu zvakadaro. Munhu wese tinopiwa blessings dzakafanana. Mvura inonayira varoyi, mvura inonayira vanonamata, mvura inorayira vakaremara, mvura inonayira vasina kuremara. Mvura kana chinayira president, same mvura inonayira president is the same water, is the same rain inonayira iwewe. Tinonayirwa nemvura imwe chete. Zuva rinobuda kuZimbabwe robuda kuno, tinenge tine zuva rimwe chete, mweya watinofema mweya umwe chete. Hakuna chinonzi uya neblessing rekurogwa inanzi blessing rekurorwa. We don't know the right channels to take chete. Takaomerera pane zvimwe zvinhu zvisipo. Takaomerera pane zvimwe zvinhu zvisina kana zvisingatipi pundutso, zvisingatibatsiri mukati meupenyu hwedu. Ndopatakaomerera ipapo. Kana Mwari vachigona kutinzanisa chaiko kuti tinofema mweya wakafanana, mweya wakatofanana, saka chazoshamisa pamarriage kuti vati uyu unofanirwa kupa marriage, uyafanirwa kupa marriage chi? Hapana. But sometimes hatisi kuda kusiya zvinhu zvatakanzi tisiye chete. Hatidi kusiya zvatakanzi tisiye, hatisi kuda. Takangobatirira ipapo. Pamwe Mwari wakusiya apa pauri apa, siya pabasa pauri apa, because varoda kukupa pamwe pokuti uchaenda kumusoro. Handika apa handingasiyi kambani ichitanga ndakatanga nayo. Saka vanokupa rimwe sei, vanokupromosa promotion pamusoro, unopromotwa sei iwe wakangomira panzvimbo ipapo. Sometimes we need to let go of some certain things in our lives kuti tione blessing yaMwari.
otherwise tichangoona mablessings kune vamwe tigongoramba tichingokanda malavhu nemalikes kune vamwe. Iwewe unotora mablessings akadarika evanhu vari kukandira malavhu nelikes times 100, but because wakaomerera pane chimwe chinhu uchange uchingobaya malavhu nemalikes kune vamwe vanhu iwe uchiziva kuti unogona kutoblesswa zvakadarika 100 kune vanhu ivavo, nenyaya yekuti hatisi kuziva takabatirira pane zvimwe zvinhu. Ngatitururei tumwe tutende totakatakura. Tiri kufamba takatakura tutende tusina basa. Tiri kufamba takatakura tutende mumusoro medu uku twemakuhwa, tutende twechihure, tutende twokunyepa. Zvawafunga musoro mako, zvawakrieta musoro mako ndo zvaunotaura. Handika zvawatokrieta, zvawatofunga musoro mako zvinotofa ndo gospel richafafaidza. Hanomaona handizivi zvitende zvakawanda zvatinazvo, tizere nezvitende hobho zvatinazvo. Ngatitururei zvimwe zvitende izvi tise padivi, tisarende zvitende izvi, tialawe muridzi kuti aite restore everything zvawaikumbira makore nemakore, zvawaikumbira. Munoziva kuti Mwari havana favor guys, munombochiziva kuti Mwari havana favor. Mwari havana favor. Favor cheche Mwari ndiyo yavasina, nokuti dei vanga vaine favor Mwari ndokutaurira chokwadi vazhinji vedu nyasha tingadei tisina isu. Grace andiri kutaura kudai tingadei tisingaizivi isu. Inini for one grace iyi ndingadei ndisingaizivini, nokuti Mwari ndaimutadzira, ndomutadzira zvakanyanyisa. Asi zvakadaro pandongodzokera pamberi paMwari ndoti Mwari paya takutotaurirana, ndakutogadzirisa, ndakutoenderera mberi. Mwari havana favor. Paupenyu kuna vamwe vanhu vakakura vakavachidzwa kunzi uyu chiro zvikaita sei, waitoziva kuti family menyu iwewe mai vako kana chitiko ngachikutaura kuti iri rinenge chiita hurei. Varikoni vakadaro ndikunyepere guys, hamuperi vanhu vakadaro vokuti pamaikura muchikura mai uri mwana mudiki chausatotombokura mai vanga waingodzwa mai chikuti uyu rinenge chiita hurei. Kune mwana aitodiwa mufamily ainzi uyu ndio pane mwoyo wangu apa, uyu ndiye pilot wangu, uyu ndi doctor wangu. Azvimwe here hamuchizivi here guys, kana chinyepa muti ndikunyepa kana ndakanganisa nditi sorry. Mai vana mai cheko chakawaita chidaro ini ndanga ndiri the condemned. Ndokana ndichikudzai guys, ndanga ndiri the, handokudza kuti Mwari havana favor, ndanga ndiri the condemned. Wangu muningi anonditevera ndiye ainzi uyu ndo pana doctor wangu apa, uyu doctor, because ainda unondirumira aimhanya kunondirumira achindichera, handika achirumira zvandaita zvose tichikura. Ramoza kana muchikura makangodai, handimaona tiri gore handimaona uyu ndiye chaicheyo uyu kungotambisa mari apa, hai kungotambisa mari nezvaigona uyu hameno zvaingo ndo zvaiitwa. Asi zvinoita Mwari havana favor, zvandokudzai guys, havana favor. Here I am today. Ndokana ndichikudza kuti I so wish kuti dai vabereki vangu vakafa ndakura, kwete kuti ndichiri mwana mudiki. Vakazoona kuti aiwa pamwe dai vanga varipo nhasi maioneka denda kuchivarangaridza kuti mama munoziva here makore aya muchiti zvinoita Mwari havana favor. Zvatinotaura isusu hazvizvo zvinoita Mwari, zvatinoronga isusu handiwo marongero aMwari. Mwari vane marongero avo asingazikamwi nemunhu. Zvatinoronga isusu kakuronga kwedu kwevanhu venyama, asi God is the final plan, God is the final say. Zvinhu zvinopinduka paupenyu, zvinhu zvinochi muningi anogara chindidaro. She always tells that kana chichitaura nyaya chiseka anogara chindidaro kuti but unoziva so Mwari vako so. Handi ndikamboti ndizvo ndokudza kuti Mwari havana favor. Mwari ndiMwari vanonaisa mvura kumunhu wese. Zvezvokuti anzi vananhingi vakakomboregwa vananhingi guys, mari dzamuri kuchiva muchiona vamwe vanhu vari kushanda. Handisi kutaura mari dzekuromba, handisi kutaura mari dzamusinganzwisisi dzinobva kupi. Munhu unoona achishanda day night and day in, handika usiku nesikana achishanda achiproducer maresults ake, handika you can do it. You can do it guys. Hazvina kuti kwainde zvananhingi, hazvina kuti izvi zvakapiwa vananhingi saatiko, hakuna zvakadaro. Chinoitwa nanhingi you can do it. Mangwana unogona kutofuma kana zvinoitwa neumwe munhu newe you can do it. We are all human beings. Kune vanhu vasina kubvera vakaona musuwo wegrade 7 guys right now, but as we are talking right now vari mumamanchoni edzimba muri kunzwa vane makambani avari kuranirwa nevakadzidza ivo vakagona magrade 7 but vari kutobhadhara vanhu vakaenda kumayunivhesiti vari kuvashandira vanhu ava nokuti Mwari ndiMwari vasina favor. Mwari havana basa kuti wakaita madigiri mangani, havana basa kuti une madiploma mangani, havana basa kuti wakasvika grade 2 kana grade 3, havana basa naizvozvo, havatarisi izvozvo. God is a God of heart. Mwari ndiMwari vemoyo. God looks inside your heart. Moyo mako makamira sei? Who are you? You have to ask yourself sometimes kuti who am I? Find the answer there. Mwari vantasa moyo. Mwari havana basa kuti une makevu. Mwari havana basa kuti uri yellow bone. Mwari havana basa kuti une mhino yakamira.
Mwari havana basa kuti ndine mhino yangu yakakura kudai. So God does not look at all this. Looks aya asina basa anoora. Handi muri kunzwa? Mwari havanoita zvezvozvo. God looks at the heart. Mwari vanoconcentrate nemoyo. So kune vai vanofamba chitikwanzi ini ndakanaka ini ndozvimiririra. Aiwa vadikani, beauty ndeye 2 minutes inofedha. Beauty ndeye 2 minutes inofedha. Ganda rako rakanaka ndere 2 minutes rinofedha. Pane patadyiwa nemujuru. Handiti, but anointing haidyiwi nemujuru. Anointing inogara iripo. Ati mukunzisa. Saka let's not confuse the two. Kuva nhasi kune vai vanoti inini ndakato unofamba uchishikwidza ndege kuti ini ndakanaka. Wakanaka mudikani mukuona ndapachiso. Handika, but zvinokuindisepi? Hazvina gehena kana denga razvinokupinza. Hazvina blessing yazvinokupa yekuti wakanaka. Hazvina kana vangani vamaziva ndangotaura guys reality of life. Handika, apa ndakutaura reality of life, experience of life. Vangani vamunoziva guys vanane kuti ukamutadza kudai zonozvudza kuti mwana uyu apindi mutoilet. Anopinda kutoilet mandinopinda here. Mwana akanaka uyu. Kasi right now havana kana kuroorwa. Vari kutotsvaga varume. Vangani vamunoziva? Vangani vane kuti mukaona right now not kuti haasi kuda imba ari kutoidawo. Anzwa nokuifambira mumaprofita munganga mupaipai, anzwa nokuifambira imba but haisi kubuda. Ndozviri kutadza kuti Mwari havana favor. Ona kamba vatinoti kamba vavai. Kamba dzakadai sesu kudai dzinenge dzine mhino yakasvika uku. Hani maona dzisina kana chinonzi chinoadhimaika ichi. Handitika zvinhu zviri kungoendeka padiki ipapo. Mwari havana favor. Zvinobva zvatadza kuti Mwari vedu havana favor. Anointing, have that grace. Let's know where to present our cases to. Let's restore everything that has been stolen from us. Guys, I always tell you, I told you last week, I'm telling you again, it's never too late to go back and fix things with God. That is okay panjimbo. Tino fixa zvinhu. Gone are the days ekucheda kuraramira vanhu. Gone are the days ekucheda kuonekwa nevanhu. Gone are the days ekuti ini ndiri kuda kufadza chaunga. Ngatifadzei denga iri. Reward yako iri kuna Mwari. Regai ndikudzei secret iripo guys. Most of you munogara muchiti SIS kunu kwamunopinda munopinda sei. Kunu kwamunoenda isati chiko atidai so guys. Dzimwe nguva aiterera matests amacomments ndoseka ndoti if only these sisters of mine knows kuti the grace that is in me is dangerous. Ndopinda. Why? Because handisi kuzviitira nyika. Ndozvo zvandiri kuzviitira. Ndiri kuzviitira denga. My reward is going to come from God. Hazvisi kubva kuna Mwari, kune vanhu. Reward yangu ichabva kuna Mwari, hazvisi kubva kuvanhu. So chero ukatuma kunzi pakati, panonzi vari kuda kuone, kunenge uchibuda muromo kunzi vari kuda kuoneregwa. Kuoneregwa uku. Kuda kuoneregwa kuti azodai kuda kuti vanhu vakuone. You don't know what I'm doing. Kuoneregwa kwangu ndoda kuoneregwa nedenga. Handidi kuone iwe uchirokasa ndiona denga rinoona. Tiki yangu inobva kumusoro. Iwe chiroka ndiona unacho unondipa. You cannot give me makore mamwe ekurarama. You cannot add mweya wandinofema kuti uwedzere. Asi kuna anogona kuwedzera mweya wandinofema kana makore. Kana chipa kufa next week vati nekuda kuti waita ichi chakanaka ndakuwedzera 5 more years to live. Andichivazviona. Yes, princess uri right. So that's what I'm saying guys. Kuti presenter nyayako, you should know where you present your issue and your story. You don't just present your case everyone unongotora case yako chingoi present. And ndakuza ngati ini ndoka ndichikuza kuti ndaive nditori condemn family. Ini ndandiri condemn because ndaitori nemsika wanda itonetsa. Ndoka ndichikuza nyenza ndoka ndichikuza. Ndaitonetsa ndaitori condemn. Kasi zvinoita Mwari, ma tables anochena. Inini I am dangerously blessed guys and dangerously anointed. Pafea izvo handimiriri kuudzwa nomwe munhu kana kudii. Ini pachizvangu ndozvisivira. I am dangerously anointed and blessed. Saka mablessings atinopiwa tese guys. Tinopiwa zvakafanana. Hakuna favor yekunzi inopiwa uyu haipiwi uyu, inopiwa uyu haipiwi uyu. Tese tinopiwa zvakafanana, but it's where you are taking your problems to. Ndoko unopiwa. There is still a chance to make things right. There's still a chance to make things right. If you allow, if you want. The problem, we take things to the wrong channel. We do it wrongly. Ndosaka tisingagoni kubatsirana paupenyu. Ndosaka tisingagoni kusimudzirana paupenyu because you do it. Munozati kune vamwe vanongokuda paupenyu because they want favors from you. Munozviziva. We have people that always comes to you on
only when they want favors from you. Kune hama dzedu dzokuti dzinotsvaga if they want favors from you. Kana vasina chavanoda kwauri havakutsvagi. Avanei newe. But let me tell you this, guys, you don't need kuti utsvagwe nevanhu. You don't need kuti utsvagwe nehama dzako. Iwewe ka pane munhu wani ari kutongokutsvaga. Anove ndiye atori important. Vanhu havana basa, guys. Vanhu ndo vasina kana nebasa rese. People havana kana basa, guys. Vanhu ndo vasina kana basa. Kune munhu wani ari kutokutsvaga ari very important. Anotokuda yeye akatokumirira yeye kuti ukaenda ipapo. Ukaenda kuna yeye cheteka. Bolatu. Chatoita. Inda kwaari yeye. Kati mutsvagei uyu muchinda werugare. Inda kune muchinda werugare. Uchanowana zvakawanda ikoko. Ropa rako chanodurwa. Basa rako mapromotion nemapromotion achanouya. Zvine zvichauya. Chine zvichanouya. Zvese matebhuzi achachinja kudai so. Vagotaka kuti uyu akaromba. Hapana kuromba chinhu chawakaita. Hapana kuromba kana mushonga wemusoro wegwenzi. Hauzivi. Kana chii hauchizivi. Pane zviri kuitika pauri. Pane ngori thunder lightning iri kungoitika mauri so. Yekuti kungogwinya imwe grace kungotendera so. Yekuti unokonfuse vanhu. Vanopesera kuti akaromba haana kana gwenzi remusoro ranoziva. Haana kana chakaromba chinhu. Pane zviri kuitika zvamusiri kuziva imimi. Torai, let's know where to take our battles. It's a year of restoration. It's a year of restoration. Allow God to restore back your peace. Allow God to restore back whatever that you always wanted. And this zivi usatara zinamsoro. Hanmona, to restore back whatever that you always wanted in your life. Live your life for Christ. Do not live your life for people, because people will always be there to try and bring you down. To try and bring you down. People will always be there to try and hate you. People will always be there to try and destroy you. But I always tell you guys that not destroy a moon. You not destroy a moon. Never allow the devil to intimidate you or to listen to the voice of the devil. Destroy and demari chete. So guys, nozvonaida ngokudzai. Ndichikupesera ine kuti audzwa Martha uyu kunzi ndatibvisa dombo. Akati abvisa dombo riya akarisa pasaidi dombo riya zvikanzi vhurai apa. Pavhurwa akabuda Lazarus akasungiridzwa nemachira aya emumakuva aya. Hanimona akasunganidzwa nemachira emumakuva, akatorepiwa maoko, makumbo, musoro, akaburitswa andi zvikanzi musunungurei machira aya, musunungurei aendi, let him go. Vakabvisa machira akatanga kufamba. Saka maona zvanaisharadikanika. Sometimes we just need to roll out that stone. We just need to rise up and take our position. We just need, kungonzi murege aende and then ovare gaenda. Ngatirege kuramba takaomerera pane zvinhu zvisina basa. Ngatirege kuramba takaomerera padombo apa. Kana kuda kuita reasoning naMwari kuti ayoka zvamukutaura Mwari azviiti. It's impossible because imimi ndikudza kuti munhu takamuviga kudhara uyu. Hani mazviona. Saka kana tikatomubudisa ndobuda chinhuwa, usaite nharo nemuridzi woupenyu. Kungurutsa dombo, vhura, munhu abude wofamba woenda. Beka kumirira promotion yako kubasa. Your promotion is waiting for you as we speak. Your marriage kunobvisigwa rora yakakumirira right now as we speak kuti unobvisigwa rora. Vana vanetsa. Mwari vakamirira kurestore back, kudzosa vana back muteritori mako. To be your kids again. Ndimurume anetsa. Zvese zvinongochisa kuna Mwari. Vakatomirira Mwari kuti zvitere kwazviri. Vhuma kungurutsa dombo, wovhura dombo, wavhura dombo. Listen to instructions. Usada kufadza vanhu. Usada kufadza nyika. Let's listen to instructions of what God is saying to us every day. Vana judge Judy, vaya vanomirira kujaja. Ndigaende kubatsira ndichidai so. Pamuno jaja munhu paya. Uri kujaja Evelyn uyu kana kuti Desi uyu, haumuzivi. Handiti, uri kumujaja. Iye na Mwari wake vanozivana vari tu. Paanoenda muimba yake yemukati onenga usipo. Iwe uri munhu wenyama. Anoenda kunopedza mhosva dzake mukati momo ari one. Iwe haupo. Iwe uri kungomirira kungotaura nekujaja. Ngatendeukei vadikani. Nguva ichipo. Kufa kwakauya uku. Hatizivi misi nenguva. Hakuna munhu ari immune to death. One way or the other, tese, we are going to die. And gomba redu rimwe chete.
hakuna gomba rinonzi wapinda mugomba riri special uyu wazopinda mugomba rake ogara gomba rakafanana 6 feet down iya muri kutoona iya ndo yatinge tingopinda tese hakuna gomba rinozonzi kwai mamu ine ivhu rakaita gold mukati ivhu rered riya kana reblack tose imomo hanimona chinogona ngosiyana maikofini asi kofini rinongozodliwawo futi nemujuru nemuchenje kana radyiwa nemuchenje tongofanana handimachona saka paupenyu tikangoziva kuti takafanana nguva yekusora tichidadirana inoita shoma nguva yekusora muchizvuzvurudzana inoita shoma nguva yekuda kusora uchitsvaga kuti chichazoitika kwazodai zvanhingi zvazodai inoita shoma ukangoziva kuti iwe uchitofamba utori muchenje pauri papo munhu wari kusora uchidai muchenje makangofanana inoita nguva yekuti mudanane. It will be time for love yekuti mengodanana pachenyu kungoti you know what takungodanana pachedu zveshuwa because it's pointless kusora tichingomakana nekungovengana nekungodregana back and forth hazvina zvinotibatsira kufa kuriko ende kutoriko ende ndarwadziwa makuseni pandaposta Philippa was one of our active members pano. She was very active pano. Philippa comment section very active but anga singachanisa kuti Philippa aishandisa zita rake paFacebook ndagara ndichitomenshena handiti ndongofuma nemessage kunanzi akashaika just like that. Imagine guys asandambozwa kuti mafibroids anoita cancer ndoziva macyst anzi macyst ndio anonzi ari cancerous kunzi akaenda kuita operation hesroxin akaenda kuita operation yemafibroids muna October akadzoka zvakanaka akatanga kungosanzwa zviri nani operation yekubvisa mafibroids guys kubva ipapo she was never okay and kuzodzokera kwadokta kudai sezvikanzi no they turned into mafibroids turned into cancer indoziva masista ari wanoita cancer kuita mafibroids honai she had plans 2022 ndoda kudai ndoda kuzodai 2022 ndoda kudai ndoda kutenga chakati mwari wakandikomborera but hazvina kusvika ipapo hazvina kuenda saizvozvo zvinotedza kuti upenyu hausi hwedu idova hausi hwedu saka life is too short to keep on holding grudges. Life is too short to live in the past. Life is too short kuramba wangobatirira kuzvinhu zvakaora zvakare zvakatodarika. Yanguva yekubatsirana nekusimudzirana muchienda kumberi. Yava nguva yekuumbana. Yava nguva yekudzoredzana. Kana wakakanganisirwa enda kune munhu shamwari wanikanganisira pakati taurira naye. God sort out your mess, sort out your issues. Handika before it's too late. Kana panga pane munhu anga achiti ndine grudge naye na Philippa nhasi. Akachinguva yesa chitadza kuti ndoda ku iwe anabe mwanangu usaoita mamuro ndakubvisa kublog ndakona wakablokiwa iwe ndikati ko wakapinda sei ndikakuita munhikikiri pano unoblokwa iwe nemadmin washuwa mwanangu hani machona saka itai kuti tigadze munhu yeka nanga ari pona sakutozvi atodemba so tiri vanhu venyama kuti eish ndakaziva ndakadai it's never too late guys. Let's swallow our pride sometimes. Let's go to those people that we know kuti maybe we wronged. Let's reach out. Solve it kana karamba onde kwake na mwari wake but you have tried anti mashona life is too short guys ndiko ndo tsara mukudai sema ngona modzo chinzi sisimeli venda ndovata vana kumuka muchashara mosha msika mochema modini hanimona ini guys ndogara nchikudzai ndikafa musanyore kuti rest in peace padombo rangu mazvinzo musaninyorere kuti rest in peace muvaudze kana ndafa kuti vaitaura simeli kuti musanyore kuti rest in peace nyorai kuti gone and she'll be forgotten soon. Nokuti ma rest in peace haashandi. Ndakaona vanhu vatinyorwa kuti rest in peace ini but mudzimba dzavanobva vana vakasiya mai vadzokera vana kuita ghost mumba hamusi kurarika vana vari kubata muchikoni vachitiza vachiona mai vachimuka vachidzoka mai avo vachidzoka mumba ani vachiona vachidzoka mumba kasi kuguwa kukanyorwa kunzi rest in peace you have flown with the angels. Hakuna manida anofly nema angels anodzokera vana vake mumba. Saka rest in peace yaka truly speaking guys tinonyora iduse vanhu haishandi. Dopa fair. Haishandi. Vana vari kutambura kumanya kudai mumba hamusi kuvatika mumba mugurubudzwa zvinhu muchibikwa muchita semuchidini kasi kune rest in peace uko iriko. Saka kura rest in peace kwacho ndepapi ndekupi kana uchidzoka kuzoshungurudza vana vako rest in peace yacho iri papi ingoti died and to be forgotten soon because chokwadi pane kuti vanachakangamwa pane time kuti vanachakangana dzenzangove ngano history kuti vaimboveko vakazoshayika kurinya iwo zviziere kuti ara vakatofa kudhara vai handozvona tiri vanhu venyama pane time kuti tinotokangamwa kutotega 2 years pasina mbotaura nezvako watofa saka zvekunzi rest in peace ka hazviri kwandiri hangu hashandi handimachona sanaida ngoti tingoudzana ipapo tingochidzana guys handina hangu mashoko akawanda ndangoya nawo ndonaida kuti tingoyeuchidzana kuti guys gore rino iti uyai nema testimony kani ekuti zvinhu zvangu zvanga zvakaparara 2020
2021 2019 zvanga zvangasina nimirira musha, but Mwari, God is restoring back everything. Ndakatengesa mota mulockdown, ndakatenga imwe chamvari yakadagana ndinayo, na imba cheche yanga yatorwa back nebhenki ndakutodza kubhadhara, but Mwari vakarestore back. Vana vanga vatenderera mumadrugs nemuchihuro hani machona vachingondivigira vana hobho pano, kasi mufunge vana vari kuroorwa, murume ari kutoya kuzobvisa vari kuzokumbira anti mashona. Let God restore everything that has been stolen away from you by the devil. And mukuzisa, let God takes back, restores back everything. And more. This was exactly prudence. Nya ginimbi kuna wana chamtara izvino muchiri kumwa one achiri kumboti ginimbi ma one hani mona zvipe 3 years akuna kana ninga chafunga zvotiwa kwaive na ginimbi tete tokangamwa Sauro muimbi kakuchina chambotana zvaSauro maswana vanhu vatokangamwa kuti kwaive na Sauro Mugabe yokufa president Mugabe yokufa tichiri kutamba tizvitaura here takatokangamwa hani mona takatokangamwa saka zvishandi hazvo kwandiri nini guys. So guys ini ndakwenda asi chandoda ngokuudza ndechekuti guys don't forget to register to vote. And please kana uri kuZimbabwe inda unoregister kuvota. Go and register to vote. Inda unoregister kuvota. Musakangamwe zvino zvinhu zvakatonyanya kutokosha panguva ino yatiri inoi. Tine vana vatiri kuda kusira legacy. Tine vana vachiri kuda kurarama isi tingangoita chembera hanimona, but tine vana vachiri kuda kudi vachiri kuda kuzokura vachinjoyawo mabenefits emunyika mavo. And that can only be done nevhoti yako. Don't forget to register to vote. Pekuvhotera ndi mosiya asi musakanga makuvhota. Iwo ndo zvamonda kuvhotera asi musakanga kudi kuvhota. Anditi so guys musora bomandika tosangana zvakare muchikoro chinotevera. Bless you.